Makadi mhuri yeZimbabwe, tasangana zvakare pane chino chirongwa paJCTV Africa chikupakurai nhau dziri kuitika mumastreets nezviri kutenderera. Mukomana anonzi Chizanga kana kuti Freeman HKD atorwa nemapurisa maCID homicide vachida kumubvunzurudza nenyaya yemurume uyo ari papicture anonzi Machingura akasvudwa nemapurisa mwedzi wapera nenyaya yerobhari yaida kuita. Nyaya yachona ikazopera iye asvudwa nemapurisa akafa. Vanhu vari kubvunza kuti why mapurisa atora Freeman because akangotorwawo picture nefeni. Remember iyi yaive mbinga yaitozikamwa itonzi mbinga yaidedzerwa nemamusicians and vanhu vachitaura nezvake uyezve aisapota malocal musicians. Challenge yatinayo muZimbabwe ndeyekuti malocal musicians hakuna mari music haisi kunyatsobhadhara zvekudaro, saka vanotodhipenda nembinga or mabusinessmen vanenge vaida kuadvertiserwawo bhizinesi ravo, vapedza izvozvo vozovabatsira nemari dzekuti varambe vachirarama. Asi also pane nyaya iri kutaurwa yekuti pane vhidhiyo yaFreeman iyo ine 1.2 million views iri paYouTube yakanzi robbery yaakaacta anatinashe mutarisa. Saka munongozivawo mapurisa anenge achidawo kutsvagurudza nyaya kuda kunzisawo zviri kufamba sei. Angotorwa in for questioning, otherwise anenge aida kusikama kuti marelationship avo anga akamira sei, aiziva here kuti murume uyu mari dzake dzaibva kupi. Saka hauzozivi zvinenge zvichiitwa nemunhu kana wawana mbinga inenge ichikupa mari as a musician, uwo unongotambira mari, chauri kuda ndechekuti uendesewo music yako mberi. But munotokudii nenyaya iyi kuti mapurisa ari kukwesena Freeman nenyaya yerobhari yakaitika uyezve nenyaya yevhidhiyo yake yerobhari? Do you think that he is guilty or ingori nyaya yekungoti pane a vendetta against Freeman? Tozvinzwa zvese izvo mucomment section. Tosangana mavhidhiyo anoteera.